Yes, maswera sei muri yeZimbabwe. Welcome to What is in Trend. Right, nhasi ndine nyaya inosuisa iyo yaitika kumabhuku. Pane mukomana anonzi Sam ane makore 25 ekuberekwa. Azvisungirira nekuda kwekuti anga achigara achishungurudzwa namai vake. Amai vake vanonzi Delia Maoko. Right, zvaitika ndezvekudai so amai vaipa mukomana uyu mhosva yekuti no iwe kurambwa kwandakaitwa nababa wako you are a problem into my life. Kutongokuona chete ndotongonzwa kurwadza uri kukonzeresa ma problems life mangu. Saka abuse iyi yasvika pakuti mukomana uyu azviuraye due to emotional stress. Muri kuzviona. Saka tinokurudzirawo zvakare kuti kana uchingosangana neproblem udzowe hama ari padhuze kana even kunoona counselor then okwanisa kubatsirikana kuti usazorasikirwa neupenyu. Zvinhu zvinorwadza hama dzadiwa. Right, tinorangariro zvakare nguva yeCovid-19 Delia Maoko amai vemukomana uyu vaitoburitsawo futi vachiraise awareness as a counselor. Muri kuzviona ari maadverts epaZBC. Saka ndikushaura kuti sei vakazotadza kubatsira mwana wavo kuti paproblem yanga anayo kuti asasvike pakurasikirwa neupenyu. Saka zvaitika ndezvekuti panhamo panga pakuvigwa mukomana uyu pabva pauya hama yaiona zvese zvaiitika abuse yese yaiitika kumukomana uyu achitsanangura nhoroondo yachona. Saka with me is a video yemurume uyu anonzi Lameki anga achipa nhoroondo yese yezvakaitika zvokuti mapasita atombotraya kuda kumuratidza kuti anochimerei akati hapavigwe munhu makadaita zvekutamba. Saka I would love you to watch this video more your comment section more, but don't forget to subscribe and like to What's in Trends. Watch this. Sema akanditaura kuti inini ndakasvika pakufugurwa hembe namai zvanzi baba ako izvi vakazvisiya izvi hazvinake here. Uri kunzwa here mashoko andikutaura panapa? Sema ari kutaura kuti ndaibuditirwa chijagi chekunzwa chamabhuruku angu emukati. Kana nhasi ndichifira mumba ndikunofira papa haana kuti kuamai vangu akati ndikunofira muyadhi maderia. Ndikati Semu usadaro ane 2 weeks achitaura nyaya iyoyo. Baba ake ndichivafonera Semu aita akaita problem aiuya kwandiri. Ndotanga ndasefa nyaya kuti inoudzika baba ake here kana kuti ndinoigadzirisa. Semu zvakamira zvakadai ane 2 weeks achitambudzwa. 2 weeks kubva paakabva kuchikoro Semu akasimba angotanga kudzika Semu chi. Ndofunga vanhu kwamaoko nevanhu kwana baba vako kwana tewa kwamkwasha acho kwana baba Semu hama dzacho nyaya idzi munodziziya kuti vana vari kutambura big time vana vasafa. Semu akasvika pautaura zvanzi ndenge ndiri mwana mudiki baba vangu hapana chandaikwanisa kutaura ndibhozi ndiri mwana baba vangu ndosaka vakatiza imba. Saka mese mataura kuti hanzi mwana anga akanaka cause of death ndamai vake. Amai vake vanoziziva cause of death vanga vachishungurudza mwana. Ya kuti ndikudze chidzikisai posi mchitsema anga akanaka bvunzai chimana I was last person to run a Semu anapikisa ndiani I was last person to run a Semu. Mfundisi mandirwadzisa mira ndikutaurira mfundisi kana muchinamata muri mukuru wekereke makafanana na president mwana akauya kwamuri akachema mubatsirei kana matadza mubatsira taurirai vanhu kuti chaita kuti mwana afe chii. Mese mati mwana anga akanaka pati kuzoti mwana anga akanaka azvisungirira nei. Naiwa mirai mtara mirai magadzira chinhu chenyu mukachudza navanhu vekutaura shamwari dzake matinyima. Muri kunzwa? Yes. Vabereki mwana azorora. Muri kunzwa here zvandiri kutaura? Semu azorora. Semu akauya nezuro. Marimwe zuro makuseni mapast 8 ndaiwa aiwa mtara aiwa aridzikeiri mirai vanhu vechechi makaipa moyo mirai musangabate zvinhu mamanini amai yangu akapfeka bhachi but vaishungurudza mwana manini. Semu akauya kwandiri zvanzi mudhara amai kanoziva dheri ndakadza nayo kana pakumhanya dheri anga classmate yangu zvese nekumhanya schoolmate atanga kumhanyira majinasi eZimbabwe degree 7 nadheri but dheri yandirwadzisa nautaurira hama dzadheria mabatiro anga achita vanhana kumira mushe kutaura kunoku Semu akanditaurira inini time yakanditaura ndakamuti mira ndaenda pedza basa
tapedza basa ndodedza baba kutogarira pasi nyaya iyi but ndikuzviblame kuti nenguva yacho iyoyo takangodedza baba ake takataura lesem asina kufa zvizoda kuitika futi. Muri kunzwa zvandikutaura pana kupa unyoro uno futi tichibva kunovana patina mazuva kupa kwashoyo kupa uyu mwana wasemu tarisai mwana uyu hapana kumira musha andidedza futi kuseni madzimai me muri kumba mandona ndichitaura ndapinda semu yati tichimhanya tsvaga semu amaisune memsiperi